right. Ukasava munhu asingaudziki, asingatsuurike pazvinhu zvese zvaunoita muupenyu hwako, uchagara wakafanana nababa vanonzi vaEmmerson Mnangagwa. Naizvozvo tinoti makadi mhuri yeZimbabwe pachivhitivhiti chenyu Zim HD apo patinouya nenhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo pane nyaya panapa iri kuuya ichitaurwa ichinzi zvinhu zvakakonzera kuti helicopter idonhe kumasvingo. Naizvozvo pane zvinhu zvatagara tichiziva senyika yeZimbabwe tese kune vanhu vakuru nevadiki. Zvinhu zvinoyereswa nenyika, zvinhu zvatinoyeresa isusu, zvakafanana nekuti munhu anoenda paGreat Zimbabwe otaura kuti anonoita mhemberero ipapo. Great Zimbabwe yakafanana neKrawa kana kuri kumasowe. Great Zimbabwe yakafanana nenzvimbo dzinoyera dzemusango, nekuti Great Zimbabwe ndo pakange pane matateguru edu achigara ipapo. Saka vanhu vemadzinza edu vainge vari ipapo. Hapana patichaenda tichitambira ipapo because zvinhu zvemweya. So uyo anonzi Emmerson Mnangagwa, zvinotaura kunzi helicopter yange isapozvi kuya zotora iye yachakadonha iyo. Kuratidzwa simba nemidzimu. Thank you for watching.